ana mbuya nehanda nyakasikana iwe inga vana venyoona ingatopera korona yauya ugamai mukumirire vamasida magare bona pura njere kune vanorapa changamire weye ugamai mukumirire vamasida magare bona dirotose gwenzi nai changamire weye ugamai munamate vamasida magare pamusoroi muri nyika yezimbabwe ratatarisana naro harisi dambe idema rarova pasi rino rose covid-19 ndimasvimidze ndimachemedze haina rudo garai muri chinhambwe kubva pane mumwe nemumwe wenyu musakosore kana kuyetsurira mumhepo yetsurirai kana kukosorera mugokora garai muchishambidza maoko enyu nemishonga yamunokurudzirwa kuti mushambe nayo inova sanitizer kana sipo kana dota kunyange zvakaomesesa pfekai zvinopfekwa kumeso kudziridza muromo nemhuno pfekai magloves chikafu ngachibikwe chichibva garai mudzimba menyu imomo musafambe kusvika nguva yakatarwa yakwana hazviti zvokutya nhingi asi kutyira upenyu hwako iwe woga panguva ino yatiri tinokumbirana soro jena ndemi makatanga kuona nyika ino isaibute pasi muende pamwacha munokumbirira kumondoro dzenyika ino kuti heroka mondoro dzenyika ino yezimbabwe madzimbawe vanatopera here sehwiza aiwa kachangamire kumbirirai tifugidzirwe tipiwe njere neushingi yanguva yekubatana kurakidza rumwe tifambe pamwe chete tikurire mhando kune avo vanonamata namatirai hwai dzamwari isai mabvi pasi mukumbire kuna musika vanhu tidzivirire kubva kune chirwere ichi